Vadiwa vateereri tadzoka zvekare takakubatirai mamwe masecrets nemaconfessions. Regai tibva tapinda munyaya yedu yekutanga muzuva ranhasi. Hanzi hai mukoma nashi, ini ndine mwanasikana wangu ane 15 years akadanana nemukomana ane 24 years. Mukomana uyu anogara mujoni. Mukomana ndichamuti Temba, musikana ndichamuti Alice. Temba akapfimba mwanasikana wangu uyo wandati Alice after arongerwa nemusikana webasa webrother yangu, of which Temba ndisekuru vemaid yabrother yangu. Temba akabva atumira Alice mari yebhazi yekuti auye Joni. Alice achibva atoripotewa missing kuZimbabwe. After 1 month ndakafonerwa naAlice achindiudza kuti ndiri pamashops muno mujoni. Iniwo maiva Alice ndinogarawo muno mujoni. Ndakaenda pamashops paaiva ari ndikaona achichema achiti ndadzingwa naTemba. Ndichibva ndaenda naye kupolice station yekudhuze kwandinogara ndikanovarondedzera nyaya. Vakati musiyei, tipei nhamba dzenyu tozokufonerai. Ndakaenda kumba ndikazofonerwa naTemba kuti ndina Alice kuno. Ini ndakangonyarara, ndakashaya chekutaura nehasha. Saka nanhasi vari kugara vese. Saka takazofona kupolice station kwataiva tanoripota kuti Alice ari kushayika azowanikwa. Dhoketi rikabva ravharwa. Pakavhurwa rimwe rainzi Temba anofanira kusungwa nemutemo wekuti ari kugara achiita mwana weunderage mukadzi. Vakangoti tipei nhamba dzaTemba neaddress yake tichazokufonerai. Vakatora statement, asi nanhasi it's almost a month hapana chati chaitwa. Saka ndinodawo kubvunza kuti zvinoitawo here kuti mwana we15 years aitwe mukadzi. Ndinokumbirawo kubvunza kune vemitemo kuti nyaya yakadai inofambiswa sei. Please mukoma nashi, notify me kana maposter and hide my ID please. Vadiwa vateereri, ndinokumbirawo kuti kana kuine vanoziva kana kuti vanoshandidzana nevanhu vemitemo, please uyai kuinbox kwangu tikwanise kuona kuti nyaya yemwanasikana uyu ingafambiswa sei, nekuti mwana mudiki 15 years anofanira kuva ari muchikoro achitamba nevezera rake. Kana kuine vanoziva kuti case yakadai yeunderage inofambiswa sei, please uyai kuinbox kwangu tione a way forward. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi hello group, inini ndiri kurarama senhapwa. Ini nemurume wangu tinogara muCape Town. Dambudziko rapinda mumba nderekuti baba vapindwa nesports betting kusvika pakupedzera pay yose kusports betting. NeFriday vakauya mumba vakabata 500 rands. Ndikavati ko imwe 3.5 yaendepi nekuti vanowana 4000 rands pamwedzi. Vakabva vatanga kuita hondo neni. Nezuro vakazondirova pamba painge pauya vanhu vezvimbadzo. Ini ndikavapa mari yangu yekumaIndia kwandinoshanda. Iniwo ndinowana 3.2 rands. Zvikwereti zvacho zvaiva 2000 rands. Mumba makazongosara almost 1500 rands. Apa renti tinobhadhara 700 rands. Panoda chikafu. Wes nhasi makuseni murume wangu abva aba 200 rands akanoita betting. Ndiri kunyazoona kuti murume wangu atova nedambudziko panhau yesports betting. Ndinokumbirawo heupu kuti ndomuonesa sei kuti zvaari kuita achaparadza musha wedu. Izvezvi mumba makazara zvimapepa zvebetting neloto. Ndichatevera mucomment section. Ndiyo imwe nyaya yatanga tiinayo. Sisi vari kuti mumba mapinda dambudziko readdiction. Vanokwanisa kubatsira ngatibatsirei mucomment section. Regai tiende panyaya yedu inotevera. Hanzi hai nashi, 2 weeks ago pane umwe mukadzi wandinoshanda naye. Saka ndakamupfimba iye akaramba. Ndikabva ndarwadziwa nazvo. Ndakazopinda muoffice make ndichida kushandisa fax machine. Ndikawana iye asimo, aiva kuboardroom kwaiva nemeeting, but phone yake ainge aikanganwa, yaiva padesk pake. Ndakaitora ndikainyika mumvura, ndikaiwaipa, ndikadzorera patable. Ndakazomuona achichema, ndikabva ndati tsvatu waro. Ndiyowo confession yanga iri yahaidi. Regai tiende panyaya yedu inotevera. Hanzi hello mukoma, ini handizivi kuti yangu isecret kana kuti
asi tatambudzika zvekuti ini nemurume wangu tiri kutoda counseling yakasimba. Chakaitika ndechekuti takatenga Toyota idzi dziriko mazuva ano, asi unfortunately mwana wabamunini akabva afa this month. So takati tiri kunhamo kwemwana veduwe takanzwa nemagara moyo vanhu vachiimba nziyo dzekuti ndimi makauraya asi hazvina mhosva. Murume wangu ndakazomuona akagara mumota achisvimha misodzi. Nyangwe pakuenda kumakuva yedu mota hakuna akada kana kuishandisa. But mukoma isu takangofira nyaya yekuti takatenga mota mwana ndokubva afa, uyezve nenhau yekuti tinogara kuMozambique. Asi mukoma Nashi hatina kana mishonga yatakabata. Murume wangu akaita mukana wekushanda as an engineer pagas plant. Saka mota iyi takatobhajeta gore rose kuti tikwanise kuitenga, but iko zvino kunyangwe communication nehama dzekumurume hapasisina. Mastatus unongoona kuti ndisu tiri kutaurwa. Murume wangu nhasi abva aita exit mafamily group ose. Mubvunzo wangu ndewe kuti ko ini ndoitawo sei? Ndobuda here mumafamily groups awa because ini ndiri muroora. Pabuda murume wangu mugroup tete vabva vati zvimwe zvinongoda go back to sender veduwe. Vanhu vese vabva vangoisa mastika ekuseka. So handizivi kuti ndoramba ndiri mugroup kana kuti ndobuda hangu. Ndiyo imwe confession yatanga tiinayo. Ngatibatsiranei nehanzvadzi iyi kuti iye semuroora zvinoita here kuti aexite mafamily groups. Regai tiende panyaya yedu inotevera. Hanzi hello admin, please give me advice. Ini ndinoshanda basa rekuchengeta mabhiza, saka takati tiri busy kutrima mahooves emabhiza ndikabva ndakaviwa nebhiza pamuromo ndikatsemuka jawbone. So ndiri pasi kudaro bhiza rakaramba rongonditsika sezvo ndaiva ndiri 1 zvekuti kuma private part kwangu kwakabva kwaparara. Asi ndapora kudaro mudzimai wangu ava kuti iye handichakudi nekuda kwezvawava. Anoti iye ndikaramba ndigere newe ndinogumisidzira ndava kuita gumbo mumba gumbo panze. Ini ndiri kurwadziwa kuti mudzimai uyu ndichashanda, ndakamupa the best life, but nhasi ava kundirwadzisa. Pose paanotaura mashoko awa ndinonzwa kuda kubuda mumba ndoenda hangu ndonozvisungirira. Please help me. Ndiyo imwe nyaya yatanga tiinayo. Regai tiende panyaya yedu inotevera. Hanzi hai Nashi, ini ndine confession yangu. Muna 2013 ndichibva kuZimbabwe ndakabatsirwa neumwe murume sezvo aiva agara hake achishanda muPolokwane. Apa ini ndaiva padouble up ndisina kana kwekugara. Saka akasangana neni ndakagara padhuze nepamunhenza. Akanditi hande neni. Ini ndikaenda naye kumba kwake ndikatanga kugara semudzimai wake, but ndakanyara kumuudza kuti ini ndine Siki. Siki iyi ndainge ndaipiwa muBeitbridge nevamwe baba vaidriva bhazi randainge ndabva naro kuHarare. Saka sezvo ndainge ndisina mari yebhazi vakaenda neni kumabookings muBeitbridge vakaita bonde neni vachishandisa chisimba chekuramba kupfeka protection. So by the time yandakasvika muPolokwane ndainzwa kuti Siki iyi yainge yandibaya, asi kwaiva nekliniki ndaisaziva. Zuva iroro ndaida kubvunza vanhu vaiva pamunhenzva kuti ko kliniki yemuPolokwane iripi, but murume uyu akangouya ndokutanga kundipa pressure ndikabva ndaenda naye nekuti ndaiva ndava kunzwa nzara, plus akanditi ukarara murodhi uchasungwa nemapurisa kana kubhinyiwa. Takagara tose nemurume uyu kwe2 weeks. Then week rechi3 akabva atanga kuzvimba mabhora ake, akatadza kufamba zvekuti ndaigara ndakamuisa maice pack because aichema nekuda kwekurwadziwa. Pakazoti papera 3 days nengo yake yakaita se yainge yava kutushuka urwa. Ini ndikabva ndatya ndikatiza, asi mukutya kwangu ndakaita utsinye hwekuti ndakawarura machira aiva pamubhedha ndikatengesa machira, TV, home theater neamplifier. Ndikabva ndatiza ndikauya kuprovince kuno kwandiri.
but usiku nesikati ndinonzwa kurwadziwa kuti murume uyu akandida akandibatsira, asi ini mukunyara kumuudza kuti ndine siki ndikabva ndamurwadzisa. Every day I pray kuna Mwari for forgiveness, but nguva yacho pandakauya kuno kuJoni ndaifunga nhamo yandainge ndasiya kuZimbabwe. That's why ndakaita mweya wemhuka. Also kumanikidzwa bonde nadriver webhazi pasina dziviriro zvakabva zvandipandutsa. Ndo imwe confession yatanga tiinayo. Ngatibatsiranei mucomment section. Regai tiende panyaya yedu inotevera. Hanzi hello Nashi, ini ndinoda kuromba but ndiri kushaya vanorombesa. Ini ndinoda vaya vanorombesa even zvejongwe zviya oro zvekuromba nembereko yangu because zvakangofanana. Ndiyo yanga iri confession ya Haidi. Hanzi mutumwa haana mbonje saka ndangoverenga sezvazviri. So after taposta nyaya yasisi vaya vekuti vakatapurira murume wavo aigara kupolokwane chirwere chepabonde, pane vamwe bhudhi vazouya kuinbox kwangu vachiti, hai Nashi, nyaya yasisi avo vekutapurira boyfriend yavo chirwere zvinoitika. Ini pandakanoroora madhamu vangu ndakatanga ndanospenda night negirlfriend yangu yekumufa kose. So Saturday ichizosvika ndakazoona kuti ndainge ndabatwa nesiki yedrop. Ndakamhanya kuclinic ndikapiwa maantibiotic but zvanga zvakaoma. Ndakaenda kunoroora madhamu vangu, drop yakandibata apa nengo yaiita kuchururuka zvinhu zveyellow. Zuva iri kwandiri kupera kwaro kwakanetsa because vanoziva zvinoita drop ndezvekuti unongoti ukaita wait then after 3 minutes unenge wava kunzwa kurumwa kunengo, drop ichida kubuda. Apa kubuda kwayo inenge ichirwadza, pese paunorasa mvura unoita kunge ucharidza mere. Ini ndakapotsa ndaridza mere ndichinzwa kurwadziwa, apa chipfeko changu chemukati chainge chakanyorova, drop ichiyerera, but takapedza hedu kuroora ndikazoavoida kurara namadhamu kusvikira ndapedza kosi yangu yemapiritsi. Ndakatipira umwe muchinda akaita sekunge ainge awana peace job out of Harare, asi ndakazoita 1 week ndiri kuchitungwiza hangu ndichipora, but madhamu vangu kusvika muzuva ranhasi hapana chavanoziva. It's almost 10 years now. Asi ndakazvivimbisa kuti before I die ndichatanga ndaudza madhamu kuti ndizvo zvakaitika musi wandakavaroora. Mamwe masecrets sure anoda kuti ungopinda nawo hako muguva. Regai tiende panyaya yedu inotevera. Hanzi, hi admin, please post for me. I am a man aged 48. Nyaya yangu ndei, ndinoshanda ndichidriver matrucks. Last year ndakatsika munhu, but ndatsika munhu uyu handina kukwanisa kumira kuti ndione kuti akafa here kana kuti akararama. Chakandipa zvivindi zvekusamira, it's because waiva usiku. Ndakaramba ndichienda but hana yangu yairova, uye nekutya ndakati ndazova 20 kilometers kubva pandakatsikira munhu. Ndikapaka truck rangu ndikazorora ndichifunga kuti ndoita sei. Ndakasvika pakusimudza truck rangu ndikaenda hangu nerwendo rwangu. Nanhasi handina kana wandakamboudza, asi ndinozvitongesa usiku nesikati. Veduwe, ndidzo nyaya dziya dzekuti after 20 years munotanga kuudzwa kunzi mumusha mune ngozi, sekuru venyu vakatsika munhu akafa. I hope Haidi uchawana zvivindi zvekuenda kunoripota kuti wakatsika munhu, kana kuti kutsvaka kuti munhu uyu wawakatsika anobvepi uye ndiye ani, nekuti zvimwe kuda hama dzake nevana vake vanenge vari pakutambura kuti baba vedu vakangoitwa hit and run. Regai tiende panyaya yedu inotevera. Hanzi, hi admin, please post for me. I am a woman aged 36. I am married with 3 kids. My story goes like this. Marriage yangu has been going well all this while, tisina problem. Ndiri munhu anonamata hangu ini nemhuri yangu. Problem yakatangira pakudai. I have a little sister akangoroorwa achigara kuSouth Africa nehusband yake, but their marriage yainge isiri good because the husband
aiva munhu ari abusive, airova mukadzi zvisingaiti, zvekuti mukadzi aigara angori kuchipatara kusvikira ndazoenda kuSouth Africa ndikanomutora. Ndichizonomutora ndiye akakumbira kuti sisi, kana mukasauya kuzondirescuwa ini ndichafa. Nekuda kwekurwadziwa ndakanomutora ndikauya ndikagara naye, and my husband was even aware of all of this zvaiitika kuna mai nini. To my surprise, little sister wangu akabva atanga kudanana nemurume wangu zvekutopengesana chaiko, and zvinhu izvi havasi kuzviita private, vari kuzviita pajekerere. Murume wangu ari kutotaura kuti he wants to marry my little sister because akanyanya kushungurudzwa mu previous marriage, saka anoda kumuita kuti ave happy, anzwe kuti love inonaka sei. Hama, ndiri kurwadziwa kusvika mubhonzo. Right now ndiri kushaya kuti ndoita sei. Please help me. Chero kunamata ndatombomira because ndakaremerwa. So yesterday I managed to have a conversation na mama valolo, mwanasikana uya ari kuti vakakura vachitambura vari kumba kwagogo, uyezve vaiona zvinhu zvinotyisa. So mama valolo vakati, ini nyaya yangu haisi yekuti handina communication nemwana, asi kuti anogara kwandinobhadhara rent achienda kuchikoro, anodzidza paprivate school mutown. Saka ndakaona kuti mari yetransport every day inozondiwandira uye yefees every month. Zvakaitika ndezvekuti ndakaroorwa mukoma ndisingazivi kuti murume andiroora anoshandiswa nevabereki vake. Ndakaita 11 years ndiri mumarriage, asi zvinhu zvaive zvisina kundimirira mushe. Semunhu aive nherera, ndaiva ndisisina vabereki vainge vashaya, ndaitambudzwa ndisina wekuudza. Kusvika ndatanga kuita zvekutengesa, ndakaedza kutsvaka rubatsiro, asi pandaisvika ndaibva ndatoudzwa kuti vari kutozviziva kuti mauya pano kuzotsvaka rubatsiro, saka hapana zvazvinoshanda, tava kungokubetserawo. Kusvikira vamwene vangu vasunga nhengo yemurume wangu, asi handina kumusiya. Takagara gore rose zvakadero. Iyewo ainge ava kuita kunge munhu arasika njere, akatanga kuita munhu ane hasha zvekuti aigona kungokurova ozoti pava paya, sorry, handizive kuti ndainge ndabatwa nei. Ini ndakabva ndatanga kumutya nekuti pane paakazombondidzipa ndiri kuhope. Ndakatsukunuka, akabva atanga kuchema akati ndiri kunzi ndikuuraye, asi ndakoniwa. Mweya wakange wava paari waiva wekundipfuudza, saka ndakafunga kuti ndoita zvipi. Ndokubva ndabva pamba ndokuenda kune imwe nzvimbo kwaiva nehama dzake. Ndikasvikako ndikavaudza nyaya iyi. Vakati nyaya yekuti mukomana ari kushandiswa taizviziva, asi hatina zvekuzviita sezvo vari vabereki vari kuzviita. Tingati imi onai zvekuita, upenyu ndehwenyu. Ndakabva ndaendawo pane vamwe mai vaiita zvekunamatira kuti vandibatsirewo, asi ndichingosvikapo vakabva vatanga kudaidza mazita vachibvunza kuti ndiva nani. Mazita aya aiva avamwene natezvara vangu. Vakanditi iwe hauchina vabereki, saka vanhu ava vanoda kukupfuudza nekuti vari kuda vazukuru vavo pamwe chete nemwana wavo. Iwe havachakuda mumusha umu. Ndakabva ndafunga zvekunovapa vana kuti ini ndimbosuduruka. Ndikavati ndakumboenda kuSouth Africa, vakabva vatoronga kunotora zvinhu zvataive nazvo kwataigara, kusanganisira nembeu dzataiva takakohwa. Ini vakandisiya ndisina kana chinhu. Apa ndainge ndakamirira kuti mari yandainge ndakatengesa ikwane kuti nditange rwendo rwangu. Ndazouya kuno ndakabva ndatsvaka nhamba dzevanhu vaigara pedyo navo ndichibvunza kuti ko vana vangu vagere zvakanaka here. Vakati vana vari nani, asi dai wadzoka wavatora. Ndakazodzokera kumusha ndikasvikira kumba kwaamai avo vandaitaura navo ndichiri kuSouth Africa. Vakasvika vakanditi vana vakauya pano vachitaura kuti tinovaviwa kuzasi usiku hwega hwega. Vakavatora vakaenda navo kune vamwe madzimai. Vakati vana ava vanoyamwiwa kuzasi kwavo nenyoka yemumusha. Saka ndakazonzwa vana voti tose titone mhopo kuzasi kwedu. Umwe akazowanikwa, asi mhopo idzi angori nadzo. Umwe ndiye wandinaye kuno. Ndakabva ndamukumbira kuti ndiuye naye kuno, vakaramba naye. Ini nekuona magariro aive akaita mwana ndakabatwa neshungu, ndikabva ndamuba
iko zvino ndatova ne5 years ndinaye kuno asina kumbodzokera kwavo. Umwe vakaramba naye vakabva vamutizisa kunomuisa kuhama dzavo. Iko zvino ndatova ne10 years ndisina kumuona, asi mwoyo wangu unorwadza. Ndinotaura naye pafoni chete asi havadi kuti ndimuone. Wandinaye kuno uyu dambudziko rake ane mhopo kuzasi uye anobayiwa nebayo pazasi pemazamu, dzimwe nguva zvekuti anoita nguva achitadza kufema. Tikatanga kunamata zvinobva zvaita kunge arohwa nemamhepo. Handichatozivi kuti ndoita sei. Patinotanga kuti tava kunamata semunamato wemanheru kunyanya, tava kuda kuvata, panobva patoita basa chairo. Dear community members, I am appealing for help on behalf of this mother. Vari kuti vana vatambudzika vedu we, hanzi vari kushandiswa nezvinhu zvemumusha mavo. Asi kana mauya kuzobatsira sisi vedu ava, vari kuti ivo havana chavainacho. Hatidi vanhu vanoti kana vauya vachiti vanoda kubatsira then mangwana vanozomuka vava kuchaja mazimari ekuti munhu afe akaiwana. Saka tiri kukumbira avo vane mwoyo unoda vanokwanisa kubatsira mhuri iyi. Pari zvino this dear mother vari kuti havachasarudzi kuti vangava vechechi kana kuti vechivanhu. Ivo vari kuda kungoti vana vavo vasunungurwe. Saka kana muchikwanisa kuoffer help, please ndinokumbirawo kuti mutaure neni tione kuti mama ava vabatsirikana sei, vana ava vakwanisa kubatsirikana sei. Ndiwo masecrets nemaconfessions atanga tiinawo muzuva ranhasi. Until we meet again, tongoti happy secrets and confessions.